So ladies and gentlemen, ndadzoka manje neimwe update. So ndanga ndambotaura zvimwe, so ndazonotisa kuti ndasirira zvimwe, and this information is very important. So kana uchinge wasvika paKulian TV, gara waziva kuti panapa nyaya unokwanisa kudzinzwa dzese, because chivhitivhiti chisina fiye kana favor. So zvanga zviri kuitika mukoti ndezvekudai, so sekutaura kundazviita kuti bail application yanyoka yaitwa, bail application yanyoka yemabhunu yaitwa, but nyaya iripo ndeyekuti vanenge vachida kuita extradition. Saka pane pachinzi why muri kuda bail, why muri kuda kuti mukomana asadzoserwe kuZimbabwe. So ndo pazotanga kubuda masecrets, nyaya dzese dzinenge dzichiitika kuti zvoni nyoka yemabhunu mukadzi wake akaurayiwa koko kuZimbabwe nema-state security agents. So but zvataurwa kudaro, and a lot of people were shocked. Ndo patiri kungoti ijoka rakandwa in 2017, zvakaitika pajoka iro rakandwa in 2017. Ndo pari kunzi pakaitika chiitiko ichi, madhezi akabviswa mugabe paya. Ndo pari kungonzi zvoni mukomana akabatwa, ndobva arohwa achinzi zvoni ari kusaidi ramugabe. Saka vamubata mukomana, vamurova iye pamwe chete nemukadzi wake, iye mukadzi wake waanga naye wacho, his first wife. Vamubata vamurova nemukadzi wake. So pari kunzi vakakuwara zvisingaite, zvinova izvo zvakazokonzera kuti mukadzi wacho aite se afe. So iye pakuzoapply nyaya yacho vari kuzotaura kuzoapply bail. So ndo pari kuzonzi zvoni, saka inini hapana point ndingadzokera ikoko, because ndo chikonzero chakaita kuti ndiuye kuSouth Africa ndichitotiza neupenyu hwangu, ndichitiza vanhu ivavo. Saka ukuzoona kuti yatonyaya yepolitics, and tiri ipapo zveInterpol zviya zvanga zviri zvinhu zvekunyeba zvenyaya zvekunzi saka Interpol iri kutonzi iri kutomuda, because vanhu vekuti vaida kungopinza nyaya zvekunzi Interpol chinchi zvebackdoor. Interpol yakapinda zvebackdoor because hapana docket riri authentic chairo reInterpol. Harisi zvinhu zviri kuti zviri straight, zvinhu zvokuti zvakangorohwa forger. Interpol ingopindire nyaya yacho, madetails acho, mafigures emari zvangodzika zvangosiyana. Ndo nyaya dziri kunyanya kunetsa, nyaya dzanga dziri kunyanya kutaurika mukoti yaComrade nyoka yemabhunu. Panga pachipisa hama dzadiwa zveInterpol yekunzi haina chekuita in fact nenyaya yaComrade nyoka yemabhunu, because a lot of people were shocked. But some of this information something chekuti tanga tisinga kubudisa tisatakanda makepele juve close acho like what just happened now. So iko zvinezvi tiri kungoti zvinhu zvese zva in order, tangomirira kunzwa judgment yacho kuti ino ichiti kudii, bail racho vachapiwa here. But a lot of people are still shocked kuti zvinhu zvakasvika pakubhaizika to that extent yekuti munhu anonzi azourayirwa mukadzi wake. Ndo politics dzekuZimbabwe zvadzitori izvozvo. Ndisoka minoto vanhu vazhinji vanongoningirikina, saka hapasisina zvigananda were nowhere to be found. Hazvina kubudikira, hazvina kubatika paposition, and vanhu vese vari kufara zvisingaite nenyaya iyoyo. Let's hope kuti zvichaita ball. Let's hope kuti Comrade nyoka vachadzokera voenda kunoonana nemhuri dzavo. It's like nyaya imwe iri kunyanya kunetsa so far iko zvinezvi inyaya yeteam racho, team administration yese, team yekwanyoka yemabhunu yacho ndo vari kudhonzerana. Vamwe vari kuti zvoni iwe usari waka wai uri kuda kuvharira vanhu kunze kuti vadonate mari, uri kuita kunge wakufarira kuti pozonzi mari yashayikwa zvoita uri kuda kuti nyoka wacho aramba ari mukati. Uri kutaura zvekuti mari inozokweretwa zvinobviswa. Last time wakambotadza kukwereta imwe sei, waitaura nyaya dzekuti kukwereta ndobva wazotadza. Ma-issues ari kutaurika, nyaya dziri kungorezwa in their camp. But the truth is malawyers acho vari kunzi vamwe vari kungoita zvinhu nekungovolunteer ikoko. I don't know kuti pari kunyatsofamba sei. Pari kunzi the lawyers were not paid. Ndo imwe nyaya iripo futi, malawyer haana kubhadharwa, vari kungoita zvinhu zvekungovolunteer. So nyaya yakupisa manje ndekunzi this nyoka guy is working for the Zimbabweans. So hapana pekuti anozoti obuda ikoko otanga kutengesa zvinhu zvake, otanga kupindana nezvimwe zvikwereti futi iye akuzoni ada kukavha nyaya yekuti mabudirire akazoita. So pari kunzi musavharire vanhu kunze kuti vatadze kubhadhara mari ivo vachikwanisa. Pari kunzi kana vanhu vachinge vane mari ngavabvumidzwe kubvisira Comrade nyoka mari, and that is the current truth iripo. Hapana mari so far, but bail price yacho
yabudiswa pari kupisa. I don't know now kuti ndochingomwachuka here kuti imari iri kudiwa ipapo. Manje chinenge chakunetsa ndechekuti chero tikanzi tamwachuka, munhu wacho anenge ari pafront, ari paforefront team racho vari kuvharira vanhu kunze kuti pasaitwe manhingirikini zvemudemhe ndo nyaya dzacho dzinenge dzakudzoka dzakunetsa manje, kuti umwe ari kuti musaite mudemhe pamari. Handizivi kuti panenge pakufambiswa sei, but ndo nyaya dziripo muri yeZimbabwe dzandangondingoya nadzo ndakakubatira ndichingokuzivisai zvinhu zviri kuitika. Munongoziva kuti maupdates ese isusu tinongomafambira, hatina nungo kana dzanyaya dzenyaya idzi. So kana uchingori muSouth Africa, regedza ndisanda kusiyira something chandoda kuti munzwe panapa, because a lot is happening in our country, in our society. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako usina work or start permit, pane vanonzi veEducation Research ana Mukoma Owen vanokwanisa kukubatsira. Zvaunongoita chete, you just get in touch with them on the numbers that are showing on the screen. Wotaura navo vokuitira inonzi Education Research. No work permit, no problem. Contact Mukoma Owen vakuregistere company yako vokuitira. So for now, sarai makateerera audio iri panapa, rimuzondudzo zvamuri kufunga in the comments. Current ni Mr. D chidhakwa chiya chatsoka, but sometimes chidhakwa chengu chirifamba chipeta. Because why ndichidaro soka, chidhakwa chengu chine information inge iri nani iri beta. Ini zvandoda kutaura today, ndakutaura zveZimbabwe, kuti vana veZimbabwe ndiri kuona kuti vari kuneseka kuti vobata papi. Tangwa mapete, amoziva bete rinonesa kare, kana gonza riri kuona bete. Nyoka chaya haidi kuona bete, inotiza. Masvosve chaiwo haadi kuona bete, anotiza. Waya ndikutaura, ndikuda kuti ndipe example kuvana veZimbabwe. Geza anenge bete anataura kai, ndoti achishona chokuti imimi vanhu kaveZimbabwe vanoziva munzwisisi, nanasekuru ari kumaruzevha Chirundo whatever kwese munzwisisi ritaura na Mr. D. Mr. Geze rinenge bete. Atonhuwa zvokuti hapana nomusvikira paipo paari pana Mr. Geze. Azvite ndatazvite, but chinhu one chanoda kuudzai vana kuZimbabwe, nyika iri mumaoko evana vazukuru nezvizukuru zvana vana mbuya nehana nasekuru. Ndisisu ndotokuudzai, ini nhasi manheru anaya ndini Mr. D. Mangwana teuswera takutoti kondo zvazviri ndokune koti yanyoka mabhunu semufane Wellington. Ndakati ini ndakamboerera ndikadzoka nemvura. Dai mai vangu nababa vangu vanga vachiri vapenyuka vaikuudzai histori yangu ini. Ndini Mr. D. Ndini Mr. D. Handina kujara kutaura nhoroondo dzakawanda so no. Ndakajara kutaura nhoroondo dzine zvinangwa dzinenge miseve. Yori kana chinungu chakuita zvinhu zvacho chinoita zvinhu zvacho. Upenyu hwangu handimbozivi ngangani. Chonzi nganga chii? Never. Asi izo nganga dzazongochemera kuti kweye Mr. D ari papi. Why?
usatakura ngozi dzekumba kwakoko uchiya nadzo kungozi yechi yageza revolution hazviitika. Izvo hazvimbobatani. Ndini misati ndiri kutotaura ndati inini hazvibatani. Ava vanoti hazviitika ngavagara vari mudeep freezer vobva vatonhora varimo vobva vati zi varimo. Waendiri kudaro ini samisadi ndaneta nemakuhwa ari pana ari kungotaura zvake uye ari kungotaura zvake. What does that mean? Zvoreve izvozvo. Ivo vakadzi vagara vakadzi ndoze vakadzi ndoze Grace Mugabe pamuromo, Auxilia pamuromo, vanani futi ava amaja mahureka vanashi mama pamuromo, bati Grace revakadzi. Pane wani mukadzi wandombonza anotaura zvakaya zvinenge zviri nani kwanzani, but ini handinazonziva wanjo kwashe sister wanjani zita racho roda kutondiringidzawo futi vanzi Jojo Jojo Barrister Jojo Barrister Jojo, but ini nyaya ndakambonzwa kanzi vana Barrister Jojo vaviri. Barrister Jojo anotaura zvatinonzwa ndeuyu wechitu, wekutanga uyo ndaitaura rabishi. Vana Barrister Jojo vaviri ka ndakatomboenzawo umwe achitotaura achitoti aiwa vana Barrister Jojo vanzi vaviri. Saka umwe vaingada kusvibisa uyu wokutanga uyo ndiye anonzi Barrister Jojo chaichai, ndiye benzi rekupedzisira manje. Uyu manje uyu nyaya yacho inotondivhiringidza wenyu. Ani misati inondivhiringidza chete nyaya dzemahure idzi inini no handidi. Indoda kuita focus kuvana veZimbabwe because ihondo chatoda zikuwina hondo chete zvipere Mnangagwa abve serious medal nozvanongodai. Ini zvandodara vana Zimbabwe muite zvamunoda asi nyoka ingaibve Mnangagwa snake ruambira haiti murume iyo chacha zvinesa, but munoziva zvimwe zvinomboninisawo futika. Why kuti iwewe wakamirira Zimbabwe wakuri kuita vana vako iwewe wotopa maposti uinapa nopa kusanganisa nemukadzi wako shokwadi shosha ndiuzei. Unoziva kuti nyika yeZimbabwe vana veZimbabwe hazikurambwa nayo vanonzwa sei uchidaro iwewe